ndinoda kumega announcement Mungu washomanani kuti mwana wa Mwari chinyarara zvako. Zuwa rako rinosvika maishumba. Hapana ane zuwa risingasvike. Haufe zvakadaro. Your final day is going to come. Hamba kuuye. Hapana. Wachida wasingade zuwa rako rinosvika. Wachida wasingade kunyangwe wachida akaroiwa newakafa. Akaroiwa newapenyu. Zuwa rako rinosvika. Haleluya. Nhosva yako ndeyekupaparika. Nhosva yako ndeyekuita dzungu maningi. Hei wasikana varwadzana. Inda muchipaparika imi. Dzungu ndei. State nebanga machangizo achekwe. Dzikama. Wakakusunga varipo. Vati dzikama. Zuwa rako richasvika. Richamira wani. Richamira mambo. Pana Jesu. Ndiri kutaura nemudzimai ane upenyu wakatorwa wakatengeswa. Ndiri kutaura kune mudzimai ane upenyu wakatorwa wakasungwa nengetani mumaoko ake nemakumbo nemutsipa mese makazara ngetani. Wakamusunga vari kuita make sure kuti anofira mujeri. Kuti ndawi kwanedima tsitsi dzake mariwe mune mepopo urumambo izere masimba irworo. Amaishumba zuwa renyu rinosvika. Zuwa rekuropafadzwa kwenyu rinosvika. Vasikana vapaya zuwa renyasha dzenyu rinosvika. Munoda minana stereki nini. Munoda mamiracles zvakanyanya. I understand. I am preaching to a generation inoda mamiracles zvakanyanya. Ndiri kunzwisisa kuti ndiri kuparidza kune generation iri kunana iri munana maningi. Teerera kwazvo. Zuwa reminana wako richasvika. Ndarauna mata. Titondetse mwe mudzimai kuti He has never failed me yet. He has never failed me yet. Jesus Christ, He has never failed.